Oh my God. We may be seated in the presence of the Lord. Yeah. Regarding what say church in Salamambo Jeso. Amen. Mwari ni mwari wakanaka rikaendere mekedzo utungamiriri wese all leaders zvakare nevafundisi vese vari pakati pedu. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Regai kwaniso zvakasarudzika the father of the house uye namama usoka tena musalamambo Jeso. Amen. Chadani verenge shoko ramwari kubva kubhuku yaJohn chapter 4. John chapter 4. John chapter 4 from verse 9. John 4 from verse 9. Right. Then said the woman of Samaria unto him, How is it that thou, being a Jew, askest a drink of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Let's go. The Samaritan woman said to him, You are a Jew, I am a Samaritan woman. How can you ask for a drink? For the Jews do not associate with the Samaritans. Jesus answered him, If you knew the gift of God, and who is it that asks you for a drink, you would have asked him, and he would have given you living water. The woman said, You have nothing to draw with, and the well is deep. Where can you get this living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us a well and drank from it himself, as did also his sons and his flocks and herds? Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. How you see things. How you see things. Vanoona maonero ari chekuita knowledge. Kuona ndepeziso isight kungotarisa chinhu. Asi kuna anonzi maonero. I remember there was a time Jesu une murume waakanamatira aiva bofu. Jesu ndokubvunza murume uyu bofu kuti uri kuonei? Ndokubva ati ndiri kuona vanhu kunge miti. Kureva kuti Jesu ndokubva amunamatira zvakare. Kureva kuti murume anga asisina problem yekusaona, but anga ane problem yemaonero. I remember Elijah achitaura na Elisha kuti ukandiona ndichienda, if you see me when I'm being taken, you receive the double portion. Munhu ari kunzarwo munhu anoona harisi bofu, but pari kutaurwa mamwe maonero anokonzera kucollecta the blessing. Kune maonero ekuti unenge uri pedyo nezvinhu but zvoshayiwa a blessing to your life nekuda kwemaonero asiriwo anotadza kushedza blessing. Judas aiti akaona Jesu, aiona profit, aiona mari. No wonder vanhu pavaitsvaga kuti tinopani mari wekuti atengese Jesu, havana kutsvaga mumwe disciple. Vakaziva kuti Judas is there for money. Aiona profit, anga asingaone salvation. So maonero anoita kuti mumwe mukadzi aiva chife veMark 14 auye mumba makazara vanhu, or break up the alabaster box, ozodza Jesu achisiya vamwe vesa. Ane maonero ari so unique to an extent yekuti Jesu akamupupurira kuti zvaitwa nemukadzi uyu, she has done this in preparation of my burial. Kuti mukadzi uyu aiona rufu pamupenyu ari kufamba kudaso, asiri kutomborwara, but akauya kuzomuzodza in preparation yeburial. Kuti ane mamwe maonero saka zvakamupa kuti apanye the alabaster box. Munhu kana ashandisa perfume unongospray ovhara the container, but paakasvika pana Jesu, the breaking was a revelation yekuti I'm being broken in understanding the importance of this man. Saka handisina perfume yandichachengetera vamwe because this is the best. So une maonero yekuti you be close to something good, but une maonero asiyo anokunyima the blessing. Mukadzi ari patsime uyu akati ukaverenga dhau uchanzwa kuti anotaura kuti takatomirira Messiah,
Messiah akauya achatudza chokwadi. She was waiting for the Messiah, while in the presence of the Messiah, yet she was still waiting. Chamupa kusaona kuti ndiye Messiah, aiona zviri correct in the natural, achiona zvisiri correct spiritual. So there are people who can wait for spiritual things while waiting in the natural understanding, and they will miss what God is doing. Aiva mu presence ya Messiah, but ari kuti ndakamira Messiah. So there are times when God has already released the blessing, but you will continue to wait. Chirikukuramba uchimirira inyaya yekuti wakamira mu understanding in natural, not the spiritual understanding. So there are times when kune vanhu vari kutsvaga ma-answers while they are standing with the answer. Kune mukadzi unonzi Hagai, Bible rinoti achema nenyota ari murenje, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime. Bible hariti Mwari vakachera tsime, rinoti vakamuvhura meso, which means she was crying while she close to the well. Kuda kuti she was thirsty, but she was close to the well. But the problem kuona. So Mwari vakamuvhura meso kuti aone zviripo kwete zvisipo. I remember kune jaya rakatorwa naElisha, vikati iro takomberedzwa kune hondo huru. Elisha akaita munamato wekuona kumunhu anoona. The man was not blind. Nokuti ripoti yake ari kuti ndaona hondo panzapa. Elisha ndobva ati Mwari svinudzai jaya. Kune vanhu vada kudzidziswa kuona, nokuti zvavanoona ihondo chete, havaone solution. So Mwari vakamuvhura meso ndobva aona, iye munhu aiona. Acts chapter 3. Murume aigara paBeautiful Gate akanzi naPeter, look at us. But ukaverenga zvakanaka kutanga kwavo chinonzi akanga akavatarisa, expecting to receive something, but munhu anga akatarisa akanzi titarisa. So Peter haasi kuri fair pakutarisa kuri natural, nokuti Peter akazointroduce mumwe munhu akati in the name of Jesu watinaye, but there were not two, there were three. Saka aitishwa kuona zvisingaoneke kuti aone blessing yasakamboona. Peter and John pavari kuti titarise, havasi kuti aone, vari kuti ukangoona zvenyama unoramba wakagara, but pane murume watiri naye, in the name of Jesus, such as I have, kuda kuti tine watiri naye, wokuti kana wakuona in the supernatural, you also walk in the supernatural. So there are people who are waiting for answers, and the answers are available. Say vanhu vachimirira mhinduro dziripo, pamwe pacho mhinduro inouya seproblem. Imagine the Savior wanted to be saved. Messiah zvinongoreva muponesi Savior, but pano pana Savior anoda kusevwa. That's why mukadzi akati aiwa isuwe tinoramba takamirira, because ndiachauya kuzotiponesa, yeti chinoponesa chine nyota. And then chimwe chiri kuna Jesu manje, ukaiverenga vhesi, mvura akanyimwa, haana kunwa mvura, but anyimwa mvura akaadvertise achiti dai waiziva ari kutaura newe, dai watokumbirawo futi kwaari. Una Jesu wacho anoita zvinhu kuti unyota nemvura yacho, ukamunyima yako anotanga kuadvertise yake. So which means in the things of the kingdom, pese paunaona problem, there is a blessing inside that problem. Pese paunaona a testament, there is also something chinochokuita nemvura. I've discovered that my challenges in the house of God, they are temporal. Nekuda kwekuti God wants to do something in the house of God. Saka anoshandisa chimwe. Pane murume unonzi Noah. Bible inoti akanwa doro akadhakwa akapinda mutende. Mwana wake akamuona ndokunotaurira vakoma vake. Vakoma vakauya vakafukidzira baba. Baba ndoko vakatanga kuropafadza. Vakapfekedza. Vakatuka aona kushama kwababa. Ndauti unzwe chinhu ichi. Bible inoti anga akadhakwa. Kudhakwa ndokuziva ndaimbodhakwa. Kudhakwa haudhakwe zviri permanent 4 years. Haudhakwe zve 2 weeks. Kudhakwa kuri temporal. But kwaka-announce a blessing iri spiritual. And to make matters worse, a drunken Noah blessed people. Baba nakuti doro rapera akakomborera, akatovharwa kudaro, akatanga kuropafadza. Ende vanhu vakatoropafadza nababa vakadhakwa. So there are times sometimes people don't understand the things of the kingdom. Nekuda kwekuti pane pavanomujaja kuti akanadai inofunga ana blessing. There is a man in the Bible, the book of Luke.
Zakaria akatorerwa voice aita nharo Hall of the Holies Angel Gabriel. Ndokubvanza usimuzotaura. Voice raenda. Vanhu vakamujaji abuda muchechi kuti atichataura ndokuda dzakatadzira Mwari. Gamba kusataura kwake iproblem yatakura blessing nokuti zvanzi pauchaberekwa mwana ndopauchataura. Which means mwana akazoberekwa manje ukatsvaga zita rake aitonzi izwi rinochema murenje. Vakamubvunza kuti unonzani? So I am the voice that cried in the wilderness. Akaberekwa nani? Na voiceless father. A father without a voice gave birth to a son called the voice. So there are times that you misinterpret challenges in the kingdom. Unaona sekuko uneswa ukubatirirwa kana kuti mira ni basa la Mwari. Kama Mwari wacho pazvinhu zvake anogona kutomira without men. Ukaerenga bhuku la Genesis, Mwari vati vapedza kusvika zvese ndobva vakasika munhu. Nokuti vanoziva kuti munhu unogona kuzoda kutora credit. Kuti gomo iri takamira kuti ishava tinozesa hote iri dhamu ita sano ndoudzo kudai kana ndapedza. That's a picture that God can do without a man, but men cannot do without God. But how you see? He's looking at a Jew. He's not seeing what God has done inside that Jew. It's like mwana atori rudzi kuna amai. Rudzi rwemwana runobva kuna baba. Jesu asi mwana wa Joseph. Jesu is product of the Holy Spirit. So that the Bible is a Jew. It was a disguise as a Judah. Jesu wanted to party as a Judah. Akaberekwa kuva Judah. Rudzi rwake rwebaba is the product of the Holy Spirit. Rudzi rwamai akuchena hakuna anoiziva. But nokutaberekwa naMaria atakura nyama inorepresenta chakaberekwa nemaSamaria. Yeti maSamaria vakamirira Messiah. Jesu ndokubva auya ari muJudha. Ndopari challenge. Kuti chawakamira chikaona chiri wrong side unoramba wakamira. Why? Nokuti already there was a system, there was a tradition. Yekuti maSamaria nemaJudha avanzaruka takaberekwa kune masystems nematraditions. Musociety vatinogara mune zvinotaurwa. Kuzana maiso kuchechi makubatirirwa. Ndakanzwa munhu chitati kuchechi unopfumisa munhu. Mubvunzo ndokuti asi wakauya uri mhene kana unozopfumisa munhu. Aiwa, because kana wakatadza kuzvipfumisa wotoda kunopfumisa pastor, that's a lie. Aiwa, iwe wapfumise munhu imbotraya kuzvipfumisa uone. So vanenge kana vafuna kuonesa musha. Chechi so vanoti unopesera wamurumbo achikutorera asi uri mhene kana. John chapter 9, murume akaiswa mavhu kumeso naJesu. One reason sei asina kucomplain aiswa mavhu kumeso anga asingaoni. Saka bofa ritoshoru. Because marizao kuti akafanana ane mavhu asina haoni. Saka akaiswa mavhu akopoti haisi problem nokuti agara atori paproblem. So there are times when God put a demand on you. A demand rekani boitsanangura mishado. Eliezer atumwa naAbhurahamu kunotsvaga mukadzi waIsaac. Haana kungoti chero mukadzi auya tinotora. Akaisa a demand in prayer. Akati Mwari achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ngave ndiye mukadzi waIsaac. Kureva kuti hatisi kungoda mukadzi. Tiri kuda ane maqualities ekuti anoenda deeper in giving. Because kupa mvura munhu kwangu ni ordinary. But kuzopa ngamera that's extraordinary. Kuti mukadzi waIsaac aiva a product of giving. Quite a beauty. Giving chayo. Haana kuti pakauya mhandara pano pakauya munhu akanaka. Zvakanzi yangu yakutapira pakuti achanipa mvura first level. Zviri kumunhu wese unogona kupa munhu mvura. Asi achazopa ngamera. That's an extra man. So Jesu auya patsime ane mukadzi wakutaura naye. Chandinofara kuti Jesu haana kuti mukadzi uyu enda unonyima. Akati dai waiziva. Lack of knowledge is the greatest weapon. That's why naMwari chaivo vachiti vanhu vangu kwete vanhu vaSatani. Anochema nevanhu vekuchechi vakatendeuka. Ukanzwa Mwari akuti vangu vaparara. Iye ari Mwari wamasimba ose anodi kudhifenda vanhu vake. But anosvika paanobvuma kuti timu rangu rakuwara. Mwari chaenda kuti vangu chaivo vakataita. Why? They lack knowledge. Nokuti munhu ukaziva kuti chandiri kuita chine pundutso muupenyu hwangu unoita. Kusaziva ndokuita kuti vanhu vanzi havadi kuparticipate. Vanotoda vanokuti haazive. When you understand the value yechinhu, pain haina basa.
ani vakadzi vandoda kuti kuzvara kunorwadza but havasiye unotona next year achikusa aite kudiko last year zvorwadza but kungoona junior so bozva kuti understand the value more than pain. Bible wrote and Jesus endured the cross for the glory that was ahead. Dai waiziva ndopa nenyaya. Asina kuti wakaomerenda udi dai waiziva ari kukukumbira. Zvona kuti kumwe kusaziva anokukumbira kunoita kuti upenyu hwako husachinje. Ko anonikumbirei kana ane the living waters. Iye ari kukumbira mukadzi uri ndine problem naye pakudai so. Akaberekwa musystem mutemo wanga uriko maSamaria neMajudha atidzana. Asi yakazvitanga. She is a victim of a system. Yemumwe airambirwe sadza. System yatakakura nayo. Kana wakuchechi you can become an intercessor. Utenda kufasting concerning somebody's life. Panokuti wakabva kunonzi yemumwe airambirwe sadza. Ukatoya kuna uite mafaniziwa. Ukatono wakutsanya nyaya yako. Why? Because wakarerwa mutsika. Yakonza aiwa indodha yazvigonera. We are coming from traditions and laws. Thank you. My systems are there now. It's one thing. Never know what about. Yeah, next time you do it. Thank you. Yeah. I don't want to say very serious and now also, kuna blessings are easy as that. Bible rangu kuna Malachi 3:16 wrote, "Vanotaura zvakanaka pamberi paJehovha, Mwari unonyora mazita awo mubhuku rerangariro." There is a blessing of discussing the goodness of the Lord. But the prayer, but the kingdom yaMwari ine makeys aina key. Peter knows that just I give you the keys of the kingdom, which means there are many doors with different keys. But if you know operate with door because you talk about the goodness of God. Malachi 3:16. Laitaura zvakanaka pamusoro paJehovha, Mwari wakanyora mazita avo mubhuku rerangariro. Kutaura iyo ndoona kusoro mani uya tikuwadza. Unokuvara zveshuwa. Taurai kunaka kwaJehovha. Nesuwa iri kukuwadza. Hakuna siri kuwana mani. Vachikwadza wako mana bvatsoda kungomirwa izvi. Chakauropa nekutaura chete. Kutaura. Vanotaura. I see fasting, I see prayer, I see worship. Talking. Pamusoro pekunaka kwaJehovha. Mwari unoteerera vanhu vachidiskasa Mwari. Mwari anofarira makuru. Kana zvamuri chiti anoteerera kuti chitini. Unzwa kuti Mwari makanaka kunyorai mazita avo. Mwari angamuteerera vanhu pavanotaura. Ndozvazvoreva vanenge vanotaura Mwari unobva wanyora mazita. So kune blessing uri simple zvekudaro kungotaura chete. That's why Jesu paakaberekwa akatoberekwa akatwara mwana mucheche kuitira kuti vasingagone kutenga zvihombe mutengo wemapamba. Opportunity for everyone. Vasingagone nyama moenda kuserevhita akakurawo vanogona mota vachitenga motikari. Yaiva opportunity for everyone. Bhabho rangu rinoti time and chance are given to all. But kuzoziva kuti this is my time and this is the chance. It's a revelation. Ukaziva dai waiziva ari kukukumbira Messiah Mwari pachake God became man. Ndokubva svika pakukumbira munhu waakasika. Munhu ndokubva amudza malaws emaSamaria neMajudha. Vanhu vari malaws. Takarerwa mutsika nematraditions edu izvi. Ekuti muzoya kuchechiso tikasarumurwa kubva patiri zvatakatenda kunzo. Unozviitira muno. That's why I always tell people kuti life ine mademands ayo. Saka uchatoti munhu paanokura une zvaanoita achikura ukajamba zvekumahombwe. Ukasazviita unozviitira mumba. Bible parinoti murume uchasiya baba namai woenda kumukadzi wake vaviri vachava nyama imwe rinoti men hariti boy. Why? Not pane zveuboys zvinofana kutanga zvapera woita men worora. Ukarora uri boys unoita boys mudeni. Unota dzimwe nyaya dzamunonetsana ndedzevakomana dzidzimurume. Wow.
I remember there was a friend of mine akati kasiri kuroora so but tiri mutimu rimwe chete waiti vanomutsvaga anga asikade zvekuti uye pamba muno aigoda zvekudhara zvekuridza koti panza wakatoti aitidari ari bedroom so matamoti ndawo mutimu rangu unotonotsana wari boys zvisikora saka bhaibheri rakati murume parikunzi murume meni parikutaurwa maturity. So now I'm a father. I must be responsible for my family. But if Maria Murio kana kune bora unotenda bora kwacho. Unongochiri boys in marriage. Only if you knew the one asking you. Kuti mukadzi uya anyime aiwa system yakamublinda. Ende ipapa antoda kunamata mesai vanhu vasinga participate kunamata antoda. Anotoda msaka takatomirira mesai izvezvi. Jesu nobva aterega tiende kuchiprofita asi chiprofita chinodiwawo zvachaizvo. Nobva atenda unoshedza murume wako. For the first time kubva mukadzi uyo achipindura a revelation yandakada akati handina. Jesu nobva ati wataura chokwadi kuti hauna nokuti pana ari kumba. That means how deep the prophet was. Yekuprofita kwanza hauna murume usina murume iri easy. But yekunzi wataura chokwadi hauna nokuti pana ari kumba iri deeper. Kuna sana wangwari kumba papanukadzi pakati go and call your husband pakati handina. Kunati ega kanizozvati panuti meni nahusband pakasiyana. Kumba kunasiya imwe meni but husband date chaiwo hakuna. Ameno wani kuprofita mukati. Wow! Panuti no husband wamutanu vari mudheni. My God. Kuti kune zvaanga akuziva. Ukaenda presence yake ane zvaanokurivhira so. Ukauya presence yake ane zvaanokuudza kuti haatsa nomuri kuti mune munhu hamuna munhu. Only if you knew. Sauda kuti kone mukadzi kusaziva. Because hazvaita kuti anyime Mesaya akamirira Mesaya. Hapana pauramba kuitira Mwari wochinamata Mwari hazviite. Nokuti pawako yakuzonamata kuda Mwari. But uzoramba kuitira Mwari dambudziko reknowledge. Kwete musada. Unoda hakuna asikade kuitira Mwari. Eswina nda hakuna asikade chakanaka. Pese vanozvinyepera so long life unenge wangoombeserwa zvako real life unoiziva. Hazvekuti chikuru kufema kune kumwe kufemereka unoziva kuti hakusi kufema. No. I remember there was a time, it's more like a joke, there was a time taenda kubucha mugongo vachitenga vakatenga mabhonzi avo badhara mari yakudura mabhonzi vapiwa unoona havasi kubuda vakukomplena kukwasha hana kana kanyama mabhonzi akamboita sei ari mabhonzi ana nyama but vaida kanyama pabhonzi kurati pfungwa dzavo chaidzo dziri panyama but zvaoma zvokuti vakutambira kubhonzi but real mind inotobuda wakamenda kupero munhu anogona kutenga shiti yake $3 oramba akamira kunzi indau kunzi yakashota mabhatani ndositi ndeni yacho indau une pfungwa inyowani iweyo unode zvakakwana zvakapfekwa but unyatodhimanda marights ako chaunotoziva kuti chakatomboshanda but hauni chakashota bhatani kurati mauri mune picha inyowani. Hakuna sikani chakanaka only if you knew. So usaziva dambudziko. Why nokuda kwokuti Mwari unogona kuunza favor yauya wachiita seproblem. Nokuti dai mukadzi uyu wakagona kuziva kuti ari kundikumbira ndiani aitanga kufara kuti ndakumbirwa naMesaya. Joy yaunofanirwa kuwana kana Mwari vaisa demand mulife mako Mwari vakatendeka vakarurama kuda kuti Mwari ane a blessing iri hidden when you begin to operate mune zvavari kuda. Mukadzi akapa Jesu perfume. Jesu akabhataura shoko rekuti kwese kuchaparidzwa vhangeri ngazvitaurwe in memory of her. Ini Mwari wanoziva kuti jealous God haanoshare glory nemunhu. But Mark 14 akashare akati kwese kuchaparidzwa ngazvitaurwe in memory of her, not me. Unati vhangeri raJesu riri in two parts. Rinorohwa raKristu obva Kristu atunza kuti but mukadzi musamukanganirwa kutaura ifuti. Why? Nokuti paasprayer Jesu perfume yange
lifestyle yake mukadzi yekuzvimaketa wachifamba Bible rakunoti she was a prostitute wende basa marketing yake but pese paispray aizikana kuJerusalem nokuGalilee nokuti ndoko aifamba kuno hana kusvika saka paispray Jesu vhangeri parinosvika kuno nemukadzi anosvikawo mutaurei kuchitumbisa kuda kuti Jesu ari kudii pese paichaga kuzvimaketa muregion inda kumaketa international nekuda kwokuti zvaudza pana Mwari nyarara only if you know. Somebody has ever this guns I want to change to batira omwana wana mati but vari kubudirira ndo research iripo yawakaita azvinza vana mati vari kubudirira vane zvavanona mata nezvavanoita zvavasingaiti vachitaura ukazoenda kusaidi ikoko chona kuti kuchechi kuri nani uko kunoraiwa amai kune marituals ari tough kana kunamata Mwari kuno takatofirwa uko unotouraya wega unotaura unoti vanhu vanokunyima marara mari dzavo dzinorwadza vanoziva zvavakaita saka asinangokupa izvi kuti vane mari but havani kundiona akauraya waida ane pain nemari yake Bible rakunoti the blessing of the Lord ndo yakanaka because it adds no sorrow only if you do. Ukaziva unotonota human kids me you take pleasure doing it mukadzi anonzi Hannah was a challenge to me mumba make mune competition naPenina iye hana mwana Penina ane vana but paanopinda muchechi kuti Mwari mukandipa ndosiya pano that giving was so radical how can you give the only one yet musafa competition kumaraini ane research yaakaita kuti naPenina tiripabarika Penina ane vana ina handina but ini ndinotodiwa zvakadaro saka handisi kudiwa nekuda kwevana ndikudiwa nekuda kwaMwari saka kana Mwari vakonzera kuti ndipinde mumarriage ndisina kukonzerwa nekuti ndaberekera handina it's worth kuti ndikupei nokuti makatondipa imba yacho ndisina mwana wacho but akava the revelation yekuti zvaitwa naMwari zvakakura kudarika kuswera ndiita competition nevanhu kumaraini saka utaona mubhuku raSamuel bhuku racho rinonzi bhuku raSamuel renyaya yaHana anga ane vana ndiPenina muna mwana waPenina zita rake kana munhu anga asingabereka achitambudzika ngemuridzi webhuku ende Penina hajaidza hana mwana wanosiya pachechi kusvika wacho ari kuwana hwana kuti ndosiya pano Penina vake ndokumaraini yongoshaina nawo ane understanding yakapinda maari Mwari mukandipa ndosiya pano uri kusiyirei kumba kune problem hauna munhu wokuzotuma ari kuziva zvaakaitirwa naMwari so there are times when you give me are led by revelation where God took you from hatina kufanana tiri munomu tese takaroorwa but maroorerwo nezvakaitika hatina kufanana tese tiri pabasa but mapindiro wamwe wakatoitwa interview iwe wakangoudzwa munzeve kuti wapanda zvikada kunyatsovhekwa mushe rinopera imagine next Monday kongozi munhu chiuya nemapepa ako wese unoshanda unozotira wega unoshandira kuti finish zvikangonzi Monday munhu uya nepepa rako rekuchikoro unotoziva kuti Sunday ari kumuswera uchingoti Ishe ndikwandirewo nyasha kozi dzako nyaya unodziziva kuti takangonziwo wahapana ende wakadaro nenyasha idzodzo you forget to stand with the things of God. Saka na Zakeo anozoenda kumba Jesu anozoenda kumba kwaZakeo mutadzi vatsvene varipo kuratidza times yekuti Mwari zvinhu zvake zvinogona kufambwa nevanhu vamunoti vatadzi imi vari right vacho musiri kuita kusvika Elisha akafidwa nemakunguo mubako makunguo abheke chingwa vatanzi aimupa chingwa ndiche vanhu vasiri kuda ukaona Mwari akuti muprofeti nemogara kubako kurokesheni kune vanhu Mwari unoziva kuti vanhu havachada but ini munhu wangu ndichiri kumuda dai vanhu vaMwari vaimbokuudzai zvimwe zvavanoitirwa nevanhu vasinganamati maishokwa I'll give an example. One day I met another man ndaibva all night chigara kuwadzana so ndinofana nepabhawaso vana varume vairwadoro ndokubva vandisheveza zvinonzi uyai pano pasi vanomira pana first mazuva anoenda kustreet ndokubva watanga kuudzana zvakanzi wandiziverezi patsa uri kwakuroto hakuti patsa matisvimira tichinwa pane munhu aitengesa huku pasera so handipiwai mabhuloira tukombonotya nemhuri uchechi kwandakabva ndichikwanisa vaumira maoko but chidhakwa chaziva kuti mufundisi kanyama
Ukakupa matestimony ameni pane vanhu vasinganamati vachipira vanhu vaMwari, you will be shocked. Shocked cheko. I've seen non-believers standing with me. Non-believers. I don't want to do a church. Ghana. As I feel in my spirit, you witness something good. Only if you know. Usabira kuti Mwari ashandise makungu vanhu muripo. Chinhu kwa blessing yavanhu vane makungu. That time kwakune drought for 3 years kusina mvura. Elijah aigara pane chitubu paChericho Brook pachitubu chemvura, which means anga ari pa place in a source of blessing during that drought. So makungu ese ainomupa chingwa ndo aiziva kuti pati munopa mudhara chingwa todzoka tanwa mvura. Ndosaka asina kuzoudza vamwe kuti endesai chingwa. Vanhu vanoziva blessing yegiving havafose vamwe vanoramba vachingoita vega. They know what it means. Why? Because Mwari uyu akatendeka. Hama dzangu mwada asi munhu areve nhema hashanduka akatendeka. Ukaona Mwari ari kuedzwa, watoona kuti ndiedzei. Azvari nyaya yekritika munhu anoda kutombonibhipa kushanda ndozofona bhegi. Wazwa Mwari akuti ndiedzei, iye asingadi zvekuedzwa izvozvo kuti ndiedzei mukasaona ndisingavhure ndiedzei. Sei achida kuedzwa? Anozva kuti nyaya iyi totomboita kari kamuedzo mushanda. Only if you knew. Every challenge in the house of God is not permanent. Mwari vanogona kutoifixa without anyone participating. Vanozvigona. But why? Jesu akambokumbira bhoti raPeter akaparidza ari mubhoti. Rimwe day bhoti raenda akateera ari pamusoro pemvura. The same Jesus. Andabvirize kumbofamba anomboteerwa nepabhoti. Why? Sei akakumbira bhoti? Aiziva kuti hadzina kubata. Ndikaburuka mubhoti obatawo. So pamwe pacho Mwari vanisa demand that is why your problem. Nokuti kana pasina problem anongoteera ari pamusoro pemvura pacho. That's why vakamuti chipoko because vane experience yekuti anokumbira. Ufite Mwari anogona kuropafadza munhu waMwari zvekuti unoshanda kuti anofamba sei iye aimbojegwa nesu. Pakashayikwa bhoti anotevera. Saka paanokumbira bhoti anozataimisa tebata. It's a blessing kuti Mwari vade kuita chinhu newe. Why? Because you can still do without men, or you can use other people from all over the world. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha, and the hand of the Lord is not short. One day somebody phoned me from UK. I said, Pastor, I've watched you on Facebook. Ndaona muchiparidza musina ring those days long back. Makachata ndikati andina munoda tisi chabvunzwa here. Toda zvinhu like. Isusu manje. Ndikati in town munotora quotation yekuti venue catering and everything imari. Kwavanoda kuedza. By 7 ndatotaura. Message yaitwa by 8 ndatomufonera. By 9 mari yacho muchato yese ndobva yauya. Vanhu nguvazvisa kuti chiuya zvaita. Vanhu vanotaka masteps neusiku. Yanga ya emergency. Koma yacho kana iripo. Somebody from overseas. Manopa Zariko. The hand of the Lord is not short. If you don't appreciate what we have, God is faithful. Hambofakara samunhu wake. Kana kutendeka kwakwanida kunzwisisa. Kana vanhu vakaramba Mwari asiye munhu wake. Mwari adaro. There are times we are missing. What we have, Musamaria or Uno, Mujuda or Gona, Judah. Problem is you can now. And you want to test Jew, also owner the living waters in Christ. Person look at the owner, Chimuya Chona, Yama, or Chimuya Chona. This need, I see need. There is a blessing hidden. Just happens I'm you mvura. Akabva daiwa iziva rekukumbira. Iwe ndiwo itozokumbira futi kuno. Nokuti kuno kuiri kuno manje ukainwa hauzwe nyota zvakare. I need to explain that. Mvura ina Jesu haipedze nyota. Inopedza chinoita kuti uzwe nyota. Pamaona kukabva padzokoro.
yauri kuchera ukanwa unonzwa futi nyota. Kurati iyi inodhila nenyota, but yaJesu inodhila nezvinoita kuti unzwe nyota. Mvura yaJakobo ukanwa mangwana unodzoka, bozi unoramba uchinzwa nyota, but yandinayo you will never be thirsty again. Kurati yaJesu iri deeper, haipedze nyota, inopedza kunzwa nyota. And of course he was talking about the Holy Spirit. Kuti the Holy Spirit kana mauri anodhila nemufungo usiriwo ndiye anoupaza. But kana usina mweya waMwari mufungo wacho unoraramika mauri. People of God, unoona kuramba zviri nani nekutadza kuita zvidiki zviri simple. Hatifanirwi kuita zvakafanana, tanga kufanana kuti tinofanirwa kuita. Hatingaite zvakafanana muchechi nekuti kuwana kwedu nokwatinobva kwakasiyana. So hatiite zvakafanana, takangofanana kuti tinofanirwa kuita. At your level, it's about I need to do something unto the Lord. Someone manje zvichitenda kuvanhu, ndoda kuitira Mwari. Still now, I'm 46 years old. Andisandaona chechi neyi ndikokutenesa marudenga. Kuti mari dzamaisa dzakuenda kuna baba, dzakuenda kuna Ishe. Hakuna, haisati yako. Zvinoshanda panapa. Zvashanda pano denga rotodza Cornelius. Kuti minamato yako nezvipo zvasvika. Zvipo zvakaita rini kudenga. Mwari unoona. Recognize kuti wazviita nemoyo kwandiri. Saka zvinosvika you worship something. Maybe I'll put it this way. Giving is the only system yakuti you give to the wrong direction to reach the right destination. Achienda ukuchienda ukupatinosvika uku. Koriliyo minamato yako nezvipo zvasvika. Wakaitisa kupi zvipo uku? Komwari vari kuti zvasvika sei? May God help us. May God, ini ndakamedza 5 gig kana yakwana munoti. Sima street preacher. Ukukusita ubate nguwa unongoneta. Ubate nguwa ina. Unongoneta ubwasiwa. Saka system kachoka chiripo manje. Only if you knew. Ukaziva kuti zvinhu zvine pundutso muupenyu hwangu unoshingirira. Isi wako kusaziva ndokuita chitambi muchikoro. Why? Because ukaziva kuti chandiri kuprepare pano chine ramangwana rangu rakanaka unoita serious. Hauti kuda munhu anokurova. Hauti kuda ticha anokurovaiwa. Saka ndikusaziva ndaifanira ticha asingarovi. Well, nhasi ndaifuna ticha asingarovi ari right. Ndiani more dangerous. Anorova dati future inaki. Asingarovi kuti nandikurova future chakurova. And future nokurova iwewe vadzimai vako vana vako. Unourisa vanhu vakawanda. Aisha. Todai vana vaigona kubvunza ana baba mudhara musiri mukuti kuwadzisa. Ngozi usakuwadzisa nevanhu vasina basa. Pawaifanirwa kurohwa uri one wakuroisa nemakanda. This is serious. Kusaziva kunoita kuti ufarire zvisina basa. Kusaziva, ignorance is very dangerous. Weapon ya devil, ignorance. Kana utoya kuchechi chanoda kubata chete understanding. Why? Because you operate according to the level of knowledge you have. Vanhu vangu vaparara. So mukadzi ari kuona a Jew, haasi kuona Messiah, haasi kuona anything spiritual. Andozovhunduka paprophecy. Aprofitwa sova, uri ngombe. Ani mane kuguta kuti yamuni zvandaona. Zvawanyima mvura. Because there are times when people who advertise the church vasinga participate mairi. Church kwedu kune ndinana munhu wamwari anoshandiswa uchiitei ikoko ndo vakadzi veSamaria. Anoadvertise kuti yamune zvandaona zvawasiya wanyima mvura. Usade church woenda the visionary. Sei uchida kuadvertise minana yaMwari iri muchurch but usina chaunoparticipate imo. Vakadzi veSamaria. Uyaiona muchechi kwedu yamune zvandaona wakoyo wazvinyimira imvura kana uchizvifarira kudaro.
Dai Mwari watibatsira. When you participate in the things of God, when you do things unto the Lord, kutendeka kwa Mwari kwakadai so. Murume unonzi Hamani wainetsana naModhekai. Modhekai wakaudza mambo kuti pano kuda kura vakomana vane zvavari kuronga kunokwana tereswa. Nyaya ndokubva yabatwa. But mambo ndokubva vasvika pavakakanganwa. Kuenda bhuku raEsther chapter 6. Ndopanonzi namambo mushure havana kurara. Ndokubva ndipewo bhuku ndiverenge. Vachiverenga bhuku ravakoronike ndokubva vaona pakati zvakanaka zvakaitwa naModhekai. Ndokubva vabvunza kuti akaitirwei? Zvikanzi hapana. Chakadzama mambo kurara pana nda kuitirwa something. And the Bible noti vakavhura bhuku vakaenda panyaya yaModhekai. Mwari kana nguva yako yakwana vanovhura pako. Aiwa havhure imwe peji vanovhura pemunhu ada kutoura kwa mangwana kuseni. Zvakuti Muhamani paanouya kuseni anosvika bhuku raverengwa. Waruda kuuraya akufaita through the book. Ane zvaakaitira mambo. Hamani ari kuya ndinoda kuuraya munhu iyeye ada kutopromotwa. Kuti enemy yakauya late because the king did not sleep. Ita zvokuti Mwari havarari nenyaya yako. Pese pano Bible ranoti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. Kuti pane zvinogona kuuya against your life. Pane kuda kwokuti une chamwari chiri mauri, you survive. John the Baptist was born 6 months ahead of Jesus. You know the story. Numbuya Eliza neMaria uyanga ni 6 months. Kureva kuti pakaurayiwa vana Matthew chapter 2 vana vane 2 years and below namambo pakaurayiwa vana John survived. John hakuna kwaakavigwa. Akavigwa maassignment yekuti is the forerunner waJesu ndiye anofanira kubhabhatidza Jesu. Saka kana une chamwari chinokuchengeta. Mwari ngaazive kuti kana zvako zvisina kufamba chechi yake inokuwara. Mwari ngaazive kuti ukasabata mari basa rake harifambe. Mwari ngaaprotecte business rako nokuti rine chekuita naMwari wacho. Zvese zvaunobata nekuita kana zvine chekuita naMwari, you will survive. Chamwari chikashayikwa mauri. Ndizvati naJesu Satani akauya kwandiri, but akashayiwa chake mandiri. Kurati wese munhu anoita interest nechinhu anotanga kutsvaga kuti zvine chekuita neni here. So tona mukadzi ane nhumbu kana akandiuda pizza, chinoita kuti murume amhanye kuziva kuti zvinhu zvangu zvikukonzera appetite iyoyo. Mumbiyeyo kangobereka chete ndondo kwati pizza kuziva zvinhu zvakaoma. Understand? Why hausisina zvake? Vanosara vega watonyura. Kutogara une nhumbu kusvika dzanaka. Akuenda kune season ka. Adrive kune manje mandera yangu kuti mufushwa. Neka 2 weeks unodzwa maomero akaita upenyu. Why? Because hamuna mari. Ai Mwari atiwanira nyasha. Atipawo kuziva. Atifanani zvatingaite. Asi takafanana kuti tine zvatofanirwa kuita. Hallelujah. Do something. Indakarerwa kuzayoja nevabereki vangu. Vaindudza kuti mwanangu vari kuchechi vapledge vanoita zvavanoita uri mwana wechikoro hauna chaungaita. Asi usarega pachechi pachitsvagwa caretaker. Pachinohaiwa munhu anobhadharwa. Iwe uripo paholiday tora badza unosakura paimba yaJehovha. Mwari anonamatwa uye nesimba rako rose. You can even donate your labor, your sweat to the things of God. Hauna excuse yekusashumira Mwari. Kuti handina chandinowana iwe uripo. Anoshumirwa futi nesimba rako. Only if you know. Une chinhu zvaunochemera muprayer hazviko. Hakuna. Mwari achida kupa Adamu mubatsiri zvanzi vakatsvaga kwese vakashaya. Kusvika vazodhila newacho ane problem. Vakamuvhura parutivi vakatora mbabvu vakamupa mukadzi. Kutati Mwari ukaona zvimwe zvinhu achizvishaya zvinewe. Vari kushandiwa kukomborera sei? Gamba nefomula yekukomborerwa ndiwe. Bible parinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro, handina kuti vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. But in the midst of crying, do something. God will understand. Principle is dangerous from that. So the Sun Bible, America, Washington DC.
unopanzwa futi kwepo. Giving yekuAmerica ndo giving yekudombora Mwari. Amunonzi akuno kuzvakatove ngosiyana nawo ngaona matachete. Mastandard nema principles ewedi they are the same. Hatingafanira zvatingaite takangofanira kuti tine zvatofanirwa kuita. Mwari vakatipa Jesu muchinjikwa wakavezwa nevanhu panyika pano. Anokuya necross kuti zvauma munogadzika panguva yakwana. Munhu anoparticipate pazvinhu zvaMwari. Mwari achida kutipa Jesu vakatsvagwa munhu anotakura nhumbu 9 months, kutakura Messiah 9 months, kuenda kulabor achida kubereka salvation yake including yake. Maria washo. You have a role to play for your blessing. Unouya uchema Mwari zviratidze unoshamisa. Uchingokuda dai Mwari vaigona kuzokwenya kuti unoshamisa unzwe. Knowledge and prayer, my subject too, and I understand about church. I remember telling some kind of these words about Mr. FM. Prayer, I think namo. Prayer you think mwewe namo. So think namo ushanza. Prayer, you know, is really spiritual. So don't think mwewe namo, una namo church. Oba nama tuwa, udo ni lefi ya kumbea dona. Manifest, manifest. I'll give you this example. In Mozambique, Mozambique. I love flag in Mozambique, and I saw flag in Mozambique in a picture, keep bags and foot. That's a picture in which we fight for our independence, but we feed ourselves through working. So don't know what I independence. Independence has real prosperity. Nobody wants to go sununguka. Saka ukasununguka kasadziwa zvekuita zvinosunga wakasununguka. Jesu akakupa independence kusunungurwa kubva kuzvinhu zvako. Panoti it is finished. Pane zvanga zvapedzwa kuti zvimwe zvitange. That's why pacross vakatotora minzwa wakagadzira heti vakaisa mumusoro. Iye panoti it is finished. Adamu wekutanga atadzira Mwari akanzwa wakuenda kuchambera minzwa. So akakoza minzwa iri kuaffecta agriculture munda. Zvinhu zvikurwa. Adam was a farmer. Anorama nevhu. Ivhu rarudzira rine minzwa yaakonzera. Saka Jesu paanouya waiswa minzwa mumusoro the last Adam, anoti ndabvisa minzwa chiri mamusha. Promised land, I see promised the fruit. In land, yakuti ukasarima unofenda urimo. Kune zvinhu zvinoitwa naMwari as a miracle, andirambe is a miracle working God. Kune zvimwe zvaasingaita as miracle zvaakaisa maprinciples. And I'll give you an example. Unozati munhu ese ari muno hakuna akasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo anonzi Adam and Eve. Ndovakasikwa. Vamwe vese we are a result of reproduction, not creation. Nditarise chako musha hakuna akasikwa. Vakasikwa mazita avo i2, Adam na Eve. Iwewe wakaberekwa. Akakubereka akaberekwawo. Inonzi reproduction kwete creation. So kune zviri musystem zvisiri kumamiracle side. So kana kune system yeblessing, blessed is the head that gives. Kuti misodzi yabviswa pakutaswa maoko zvaari kuita. Jehovha ukota imwe vhesi mai kuti shiri dzedenga hadziri masi dzinodya. Ingondipati shiri uri shiri rini. Inda uchikape shiri iwewe. Vhesi yechiri ndo favorite yako. My time is done. Ukaziva une maitiro aunoita nokuti waakuziva. Only if you know. Munhu akaudzwa kung'anga kuti ukaita izvi unoita zvakati. Ingaiti vanhu vanorasirira vanorasirira mbudzi kumusha kunega mbudzi ichena. Ndefunga kuti vanhu ivo vanenge vanoita nenyama. Gamba vanenge vatambura zvokuti vanotopedzera vakutorasa nyama yazvo. Vachida kuti nhamo ipere vanoriregerera mbudzi ichienda. Kwete kuti vakakuwara neB5. Pane zvaoma zvokuti vakutorasa zvinhu zvinokosha. But iprinciple yavakaudzwa kuti spiritually pane zvazvinounza in return. Mbudzi yaenda haisi nyaya. Kune zvinouya zvinodarika mbudzi iyoyo. Saka munhu achisacrifice.
ukaramba kuita kuna Mwari munyika ufuti kunoitwa. Ende zvekunyika zviri tafu pakuti ndiwo unonge uchiita nesimba rako nezvimwe zvese. Kuno Mwari ndiye mubatsiri. Kwa Satani kune nyaya saka utenda kwa Satani kwacho kune vanhu vasomubudirira. Iye chinhu anopfumisa vanhu. Kune imwe type yaakavenga iye Satani wacho vari ikoko futi. Havadi kuita zvaanokutaura. Kanzura yamwana oti aitsoka handina problem yangu ndongogara ndakadaro. Kuno kwakatofiwa Jesu akatofa wakamuka. Platform yako agadzirirwa. But there are things you need to do. Kudati ndikuchallenge ndikudeni manirano. Endakumba uchizvifunga kuti ndakaitei muimba yaMwari. Ndakaitei kuwazodzi waMwari. Hakwedu vanyanya rega nitsvage kumwe. Chandoziva munhu anochinja chechi but achinje bhaibheri anotakura raishandisa kwaakabva. Kuti autopurwa ndinofo but akuenda samuka. Because bhuku randotenda ndinori kutaurwa izvozvo. Uchitoenda kwaane matauriro anoita the same story. Problem ndeyekuti munhu akaudzwa nyaya ine different manner anozwa kunge yanyowani. Pakati mari anoti zvanyanya. Ikangochinjwa zita chete. Ikanzi Makwati anomuziya kwasekuru. But ndiyo ka. Kunyika kune madhimanzi ariko hakusi easy futi. Kwakaitwa nyore ndekuno because Mwari unoshanda with a willing heart. Saka ichizosvika palevel yekuti free will offering is you willing to offer. Ende zvine ropafadzi yazvo. Wakaitei mimba yaJehovha. Denga ringakurangarire nei? Mwari paanoda kuchengetedza vanhu nekudhifenda vanhu unorangarirwawo nei? Chii chaMwari chekuti akatasanunzwa kuti uyu kana ari panzvimbo things will flow. Jesu mwana waMwari. Asi pane zvaiitwa kuna Jesu wacho ari mwana waMwari. Perfume haisi yake ndemumwe munhu. Guva rakatiswa harisi rake rari remumwe munhu. Vanhu ivava vane zvavaireceiva. Kana Jesu akaiswa muguva remumwe munhu, zvoreva kuti ari muguva mazuva aakapinda matatu iwaya, muridzi weguva haafanirwe kufa kuti Jesu azobuda. Kuti akapiwa life yokuisa Jesu panzvimbo. Hoyo yakamedza Jona yakaitirwa favor 1 hairaurika haibatike kusvika Jona abuda iri pamission. Ikatakura chaMwari haibatike. Hoyo yakamedza Jona yakabenefita for 3 days hakuna vanhu vanoraura vanoibata. Why? Because iri kuendesa chaMwari pachinofanirwa kuenda. Usanzwe kubatirirwa kana kudzvanyirirwa. Mwari wacho anozvigona asina iwewe. It's not even rough but sure. Jesu anzi vadzidzi vako vanoita noise vanzi vakangonyarara matombo anosimudzira. Une replacement ufunge. It's fair kuti Mwari vade kuita newe. He can use other people. Even non-believers namukuti. Lena munoparidza all night Marongera kuMethodist. Takamira panoti pamutangadura. Taida kutenga drink mashopu anga avhara. So takamira kunze kwebhawa shaMwari upinda itenge drink. Pane light. Nzenza dzaiva mubhawa kuna akandiona akati mavasiva repasta vakauya pandiri. Vakati toda kutengerawo drink mahure. Nzenza ari Jesu akatiwa perfume nehure. Ichikuwa ari makuvhu. Apo mavhesa achaliko. Pabhawa shaita. Hure charakatenga 2 liters yespray takandipa. Hama dzangu kuitira Mwari hakusi kurasa. Ukasashandisa mukana iwo time and chance are given to all. Ukaramba kuzviita pano kwano kwauchanozviita. Ende ndizoneti Mungu ane kumanikidzwa. Take advantage. Yekuti Mwari ada kutoita zvinhu newe. You can do without me. Thank you. He can use non-believers to do things. Ina travel lot ndosangana nevanhu mandinofamba umu. Mwana kudza open it and get church but akanza vamuka. Can you do something for so? I need to do something for you. A non-believer. Ukasaita Mwari avaregeri. But ukaita avakuregeri. Praise is yours. Zvimwe zvaunotsvaga kuprayer zviko.
kupreya hakuna, ukatopfuma kuti Mwari ndanzwa kuti shoko renyu kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari haubve pano nematwinzi kusvika watoroora. Inoita kuti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari unopedzisa wega anowanikwa kumarengi kwavo. Hakuna achabva kudenga unotudzika so tabva kwaJehovha andi kungatoti anowanikwa kumarengi kwavo. There is a role to play. Unonopfimba zvakabva kuna Mwari. Ende dzimwe nguva achitoramba aizve atoramba ari patodiwa kaifoti ndini pandakapfimba dzimwe yangu akanditi kwana vatitane vana tiri nakwana iyi. Hallelujah. I'm sure I'm done. My message tonight, that is here. What a church you want to comprehend, what are comprehend? Let me show you the same principles that we're going to grab Jimbo. The same principles. You got to never go to comprehend one. What's up with us? It's the same principle. Kingdom Yamari in the standard one, which is the way. How can you see what Mukota akatotongwa akanzimira baba munovumere nokarepa mwana uno mudhara akatanga kuchema hakuna muita sinotayiwa mudhara achema kuma nayo atakachemedzaona kuri nyaya yapera unonzi kana mapedza kuchema toda umbo evidence yekuti you want a blessing inoonekwa ne what you do not what you want. Vakadzi vaibvutirana mwana chakaita kuti mwapiwe mwana anga asvika palevel yekupa kwete yekuda akati mambo musauraya ipa henyu uyo ndo paakapiwa giving yakahwina. Kuda kunoonekwa nekupa kwacho kwete nekuda. Vaitoti ndewangu mambo akatabanga kuna amai vakati musauraya ipa henyu uyo mambo ndobva vati uyu ndiye muridzi wemwana chakaita kuti adzoke nemwana hakusi kungoda kuda kwakasvika palevel yekupa. For God so loved the world he gave. Zvorwadza but imbozvitsaya zvimwe zvinhu zvinoshanda zvinekakurwadza zvinekakubhowa kakurwadza so kaunonzwa kuti vatakaparidza mushapa wada kutukuvadzamo. Munhu mukuru akabayiwa jekiseni anonzwa kurapwa, mwana mudiki anonzwa kubayiwa. Saudara kuti mhiripiri kuvanhu vakuru inonaka kwana vadiki inovava. Kuna antu kuti handigone kuti vakasina mhiripiri nekuvava kwaise kuye. Why? Because yasvika palevel yekuti inonaka. Ukanzwa ichivava uchimufana. Ukanyatsokura so inonaka mhiripiri. Haudi kuishota. So there are things really a bit tough. But try to exercise the things of the kingdom. Nokubira tisimukezi namati. Prayer kone yangu ndeyekuti Mwari open my eyes. Mwari vhura njere dzangu nokuti ndikuda kukuziva. Nokuti pamwe pacho pane blessing yako ndopautori. But kune mamwe maonero unokumba kusaziva kwakabata njere dzako. Let us begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus, we pray for spiritual eyes to be open. Mwari wakazarira meso ahagai akaona tsime. Baba, kana tiri pa solution ground, kana tiri pa right place, open our eyes so we can see and participate. Muchene wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Shoko renyu rati dai waiziva, takumbira kuziva. Open our eyes, give us understanding. Pama principles ya shoko renyu, panjimbo ino Mwari. Nanamatira Baba, the effort to do. Nyasha dzekuita. Vana venyu vasangane nezoto ramakadurura panzvimbo ino. Ndiri kutaura nyasha dzekuita. Just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus, may eyes be open. Meso ngavhurike. Vapeiwo kuziva. Give them understanding. Meso ngavhurike. Give them understanding. I release grace. Nilitaura nyasha. Panchimo ino Mwari. Nilitaura nyasha. Give them understanding. Shokorati dai waiziva. Wapei kuziva. Understanding.
Give them understanding. Rakataros.